Muri Zimbabwe, thank you very much, thank you very much. Magadi zenyu kwese kwa muri. Kusangana nazi, zuwa ireisho mazimbawo zaita imimi nini tisangane. Mukati musondo rapfura kune zizhinji sakasangana nevakasangana nazvo. Asi wakaitirwa nyasha kupara manazi. Thank you very much Mukoma Godfire Morning Raji from Joburg. I'm also to we are a big family. We are growing and growing every day. Thank you very much for a brilliant show. Ndakaranga katauro kuti Mukoma Godfire aimimega munoseta tembo yakapenga. Pesi yacho munoseta soga isu tenda kuzongesa icing on the cake cake mabika kare. Thank you very much. Thank you so much. Ramba jinemi next Friday moramba muripo. Muri Zimbabwe arise mabaza dzirise muri vari kurwara munozoramba muri kusimba muzita raJesu vari kuchema chema munetariro icho masimba ose akavimbisa wani akati ndichakwira kudenga ndozokutorai one by one ndakunokugadzirirai pekugara muchayoka iri kuna John 14 verse 1. Regai kutambudzika moyo yenyu ngairege kutambudzika. Ndinouya ndokutorai one by one munoda kugara makagadzirira chete. Chauya chirongo chenyu cho Friday gaiga chinokunzirai malatest release wevakomana vacho vari kusonga paZimbabwe kukuzisa dziri kuwanika chirongwa huchi pasina nyuji. Munhu kuchipuhwa nemafaro chete promotions tiri pamwe chete neZomgid online music sales shasha kukunzirai mhanzisa vana veZimbabwe. Let's support our Zimbabwean artists. Let's support our Zimbabwe music industry. Tombo famba takadaro makadi zenyu mese mese zivisa zipo. Aina hora naze aina hora moto mzinji. Anzi uri kunipiwa sei nazi uri kunipiwa sei. Ndekapi.
tosumuka zvedu tosumuka nazi akafuraidi kacho kuti zvityise kuti zvifaye. Uri kunipiwa sei nhasi? Uri kunipiwa sei zvako nhasi? Uri ikoko kwauri gogogo nhangaro vanze chikomana ranga sagombedo shasharume express kubva paubhamu kuti zvityise gamba kanodzimbano mano maiguru maiguru ari kuwanza maiguru akati kugara nehama dzemurume ndakamainza chitambika iyoyo. Makadiko zvenyu meze shava makadiko shava ndikutaura misi Simon Kapazo zirisemanamai zirisemana tete zirisazivo huti pasina nyudzi mukoma unoita kunge vakadyiswa mukoma kuvaudza kuti ndoya ndiri kutambwa namaiguru iyi ndakutya kuti pamwe ndingapunze imba yamugoma ndafunga kumusha zvangu inini anatsano anopiwa madramustigi isi ndinobikirwa namachunks ndakamboinzwa kune kwainoitika kwaitoitika ndakamboinzwa amene kuti zvinofamba seiko naye varora amai wakakuberekera murume wako chaidzaide murume wako baba wana wako unowenga hama dzemurume kubikira wamwe samwenda
ndikapinda musango ndazuka ndabata tsuro doro nangururu sango rinozingonipa vana aiwa ndafunga kumusha kana ndikapinda musango ndazuka ndabata tsuro doro nangururu sango rinozingonipa vana aiwa ndafunga kumusha musango ndazuka ndapata tsuro doro nangururu sango rinozingonipa vana aiwa ndafunga kumusha kana ndikapinda musango ndazuka ndapata tsuro doro nangururu sango rinozingonipa vana aiwa ndafunga kumusha ndikateya misungo ndaswera ndabata ndiwa zikuta nezvikwari denga rinozingonipa vana aiwa ndafunga kumusha kana ndikateya misungo ndaswera ndabata ndiwa zikuta nezvikwari denga rinozingonipa vana aiwa ndafunga kumusha vasvika vapika nhopi rupisa netakataka inganinozingokuta vana aiwa ndafunga kumusha kana ndikashanyira ambuya vasvika vapika nhopi rupisa netakataka inganinozingokuta vana aiwa ndafunga kumusha ndapata muri zvipembe nezvikwaya denga rinozingonipa vana aiwa ndafunga kumusha kana ndikaenda kuruko ukaona nyaya yacho yasvika pakadai so inenge yasvika pakushata ndikaenda zvako kumusha ndinoswera ndichinoteya mariva ndichiteya zhiri nembehwa ndoswera ndakagudha kuna kunoraura ndoswera ndakabata mburi amaiguru atadza kugarisana nabamunini garisana zvakanaka chikomana ranga Sagombeto Shasharume Express kubva padamba revhu kuti zvityise album ine 6 tracks ndatora number 5 track mano ngatigarisane zvakanaka kuva kuwazha varora ana amweni ana atezvara kunozoitawo vamwana vakuwazha vanoviga mari musokizi kana hama dzemukadzi dzauya zodzi mari yakapera nzandatambira iwe ndokati mukati kumbovhara nako nhazi chirongwa chanhazi kuda kungobatsana zvakanaka mudzimba umhama nehama akuroorana kutsvaga ukama ukaona munhu aroora kuda kuti ukama hunge huripo vanhu vogarisana zvakanaka ngatifarire vakomana vezimbabwe nesapota wazimbabwe atizi chikomana ranga Sagombeto munomuziva ndiyaifamba naKevin vachirova RNK African Sounds rikumbotipa kambo kaetina zvakazoti kwache yakufamba nechikwata chake Shasharume Express kuti zvityise paVisions FM namavharo chirongo huchi pasina nyuji mavharo chete promotions tiri pamwe chete nezomgit online music sales shazha kukunzira madzidzi vana Zimbabwe online www.zomgit.com riri kwanika ubvami riri kwanika
Ndindo kandaita paubamo kufamba munasheni 6 tracks ndadzora kamba kana nzama dzemurume mukoma Albert Gazi nechikwata orchestra mawambo azvo ndati nasi tikuda kuti timbombotsiridza vanhu vari kutadza kujidzana zvakanaka hama nehama vanoti hama dzemukadzi dzikasvika pamba havatauri vanobva vaita kunge chimumumu kana wokuzoita varoora kuti hama dzemurume dzikasvika pamusha mabikirwo acho anongoita imwe iyaiya munoiziva nechaenda kutaura kambo kanonzi hama dzemurume A brand new release.
Savenge amatsemurume. Savenge vanasisi. Savenge amatsemurume. Savenge vanambuya. Savenge amatsemurume. Album rakatakura 4 tracks, rakatakura 6 tracks, ndatora track number 4 ikanzi hama dzemurume vakomana vekwesira mavambo azo namukoma Albert Gatsi. Nyaya yacho iri both sides. Mufunge henyu muimbi akaimba zvakachinyanya kubata kumadzimai kuti ainzi aikona kuzovenga hama dzemurume, asi kune vamwe varume vanoinga hama dzemukadzi. Zikafamba muche pamberi apa toda kuti timbotaura nezvazvo kuti zvii zvinombokonzeresa izvozvo izvi, kuti murume uwenga hama dzemukadzi wako kana kuti mukadzi uwenga hama dzemurume wako. Tinoda kuti timbozombotaura nezvazvo, tichaona pamberi mberi apa kuti timboona kuti tingaite sei, tingabatsirane sei, nekuti nyaya yacho itsoka. Inini ndinototadza kuinzwisisa chiwa kuti mukadzi chaiwe kana murume unowenga hama yemukadzi wako, baba wemukadzi wako chaiwo unowavenga, chiko chinenge chamboitika. Amai vakakuberekera shuga yako, dedi murume wako waunodedza nemutupo kuti maita zvenyu chava, maita gushungo. Amai vacho asati kuvaona, zvinenge zvambokonzererwa neiko. Regati kugadzira pamberi apa, we want to talk about it. Timbobatsirana mufunga mudiaspora munomo, nekuti kune vamwe vasatomboonana, kutoonana namweni chaiwo kunzwa kuti amwene kana kuti varwara kana kuti atumire mari kuti varapiswe soka, moyo unenge wakaita kusunga moyo. Zviko zvinenge zvamukonzeresa murezi mabwati tigarisane zvakanaka mudzimba umo. Kufamberi pamberi nechirongwa manongozva kuti hatibude muZimbabwe kutsvaga vakomana vatsautsa vari kusumuka. Chimwe chikomana chiri kusumuka, chikwata chisumuka chinonzi Haina Stars. Vakomana vanorova ngoma vari kufamba vachiita kunge mapere, hanzi mapere akaenda hwedza. Kambo kana ngoma yemapere yepi? Inini zvokugara mudhorobha zvandinetsa, ndafunga kwedu kwatinorima pamadiro. Upenyu wangu newe wave pakaoma, yepi mudiaspora muno mandisene kutamba tadzokera kuZimbabwe zvangu inini. Tichitotamba okarumba, dai gaiwe
with Mofaro on Visions FM. Mudya ndakasungwa chidoko uri kushonga mawende.
Tinoita mafaro chete promotions tiri pamwe chete nezomugidho online music sales kukuingidzirai mhanzi dzevanhu Zimbabwe basi bazi tosumudza vakomana vacho vari kusumuka vanoda kudzikanwa neiwewe neinini tavanzwa tosapota vakomana Zimbabwe redgatu piracy chikwata haina stars kamba kananzi ngoma yemapere yepika muno mudhorobheni so zvinazvisi kufamba ndafunga kumusha inini gwedu kwatinorima madiro kwatinodya mazanje nehacha nenhunguru auchaiziva here nhunguru wagara rini kumudiaspora ukapedzera rini kokuenda kumusha album rakatakura 6 tracks ndatora track number 1 pachirongo kuti pasina nyuji uri kundipuwa sei nhasi urindipuwa sei nhasi zivisazipo kuita kurunura kupomanoka zvedu kupomanoka pamhepe nyoro kufambira mberi nechirongwa ndiri kupinda paalbum zame 7 tracks paalbum ipapo ndatora track number 6 dzoka kuZimbabwe aungaendezva kudiaspora kuona zvinhu zvisiri kufamba solongwa usina usiya wakapisa musha kuZimbabwe dzoka kana kusina usiya wakwatuka vamwe kumusha regera the late mukomatonga moyo wazoti usatuka mvuu usati wabira rwizi kana kuti kunorovesa mvuu uchizva kuti haugona kushambira madhonge mumunda dzoka kuZimbabwe kana diaspora zvisiri kubatana dzoka zvako kuZimbabwe papa tongogara munemo super generation Brand new releases with Mafaro on Visions FM. usati wambotinza tichidambura rikatimbodambura ngoma
detail. Weva kwauri mudiaspora unoda kuita zvinhu zvinofamba ndikubatisa kuti vamwe vakadhipotwa vakaenda kudzoka kuzimbabwe vari pepa bhegi yakazara mamagazini ebhora. Iwe ronga tundu twako wodzoka kuzimbabwe une mutinimira uchitsika pasi kunge pachatsemuka nekuronga majiri. Zambuko harinei kuti uri kubig kana muzimbabwe chaimo unogona kudriva X6 kana X5 unogona kuisumudza muzimbabwe. Hazvidi uri mudiaspora chete kuronga kwako. Ndoda kukuzidzisa kuti chikomana Papatongo ane albamu imwe inonzi Pindirai, ineyo inonzi Zame, ine 7 tracks. Let's be proud of our Zimbabwe music, eh? Ndakavaona zvamwe mugoma Papatongo gara munemo wakabata lead yepakomana Maxiso Dendera Brothers na mukoma Trason Chimbeto. Bila zvako pana ndondo unoona wakabata lead guitar ipapo. Vanoshanda navamwe vaimbi. Well done. Aikukona kumirira kusvika wafenda kuti unoziva kuti zvaoma. Dzoka uchakanaka, dzoka uchakanaka uchiri kufamba netsoka dzako idzi. Thank you very much mukoma Tongo gara munemo Super Generation paalbum Zame Gambo dzoka kuZimbabwe. Romeo Kasasi Ndombe, Extraula Lembe internationally. This one another Mafaro Latanga Mache. Diamond Studios #1. Mutala Jabu Tie Oka Simbi Ombe. This one Simbi Ombe ataki Mwana Zimbabwe Simbi Ombe. Mwana Afrika Simbi Ombe. Mwana Basirose Simbi Ombe. Attack Simbi Ombe. Kuchingamidza vese vari kutibata. Thank you very much mfunge pachirongwa nazi huchi pasina nyuchi
nonzi remafara chete promotions iri pamwe chete needzomugate online music sales kupinda padama refura inonzi Simbi Hombe chikomana Romeo Gasa and Extra Valembe. Simbi Hombe mudhara Simbi Hombe kunipiwa sei nazi kamba kanonzi Sarura Wako Brand new releases, Mafaro on Visions FM. kuronga budiriro kunonedza sikubhuruka kunedze bata masoko Brand new releases, Mafaro on Visions FM.
bate ndewangu Shikazi Ibabu Sarura wako kadea kadea sarura wako kadea wangu mutuku ano surapon wangu mutuku ano surapon wako mutema ule akata wako mutema ule akata wangu chikofu chakadaru wangu mukofu ule akata sarute wako sarute wako sarute wako Wega so usina wako waita sei huyo asarza wake inini na sarza wangu mrefu anige mfupi mkovu anige mtete akachena mushakuchena siya muromo nenzara Sarura wako kadea wangu mutuku akatetepera kwa West hapa aiwe kaiwe kuita kurudunura pombonoka zako mzafara itei itokonzeresa urikunipuwa seinazi Urikuzipuwasi pa Vision FM www.visionsfm.com utazikangano ka FM aikono kuderera musambo Zimbabwe dada nawo be proud kukonzeresa zvedu tiri mudiaspora South East of England mulanzo zuva rakacheka nyika sky blue chaiyo kutotsvaga pane bvute wakatira zvako kwechirungu huchi pasina nyuzi namapfaru wekuramba kuchibva sunga wani zvingadhazeni rudunuka kamba karubva pabva musimbi hombe ine 6 tracks datora track number 1 isarura wako wakasarura wako here iwewe wakasarura wako here wako akaita sei kandiudze akaita sei wako kana musikana unogona kusarura wako mukomana neti madred ukanyatsogezwa so
tokanyatsoitawo smart so unogona kusarura wako so haunonyatsotarisa sobva tanga kungomwa mvura kueda kuedza sedu kutandarira vanoda kutandarika navo pachirongo huti pasina nyujina mavharo makadi Zimbabwe zivisa zipo shava zviri sei kushava makadiko zvenyu paCharles Prince Airport apo makadiko zvenyu hapana shava vari kundibata vari ipapo zvavo vakati aiwa chirongwa chiri kuzipa wena tikukubata timuona muZimbabwe chemo live and direct kondozvoga kuripowa sei nhasi urimupowa sei chirongwa chino munongoziva kuti igaroziva tibude muZimbabwe bhodha tibhodha Zambezi tiri mpopo Mutare to Palm Tree ekutotsagira vakomana vatsvatsva vari kuzomuka vakomana veExtra Valembe naRomeo Gaza the pride of Chinoi Mosambo Kanindoro paZimbabwe nechikwata chinonzi Kanindo Jazz Band vari kutungamirwa naMugoma Moses Rwizi vepanyangweda makadiko kamba kanonzi nyangweda vekachivota makadiko zvenyu ndatora paalbum ne 8 tracks 8 tama nemwana weZimbabwe tama naye kuti zvichize uri kunipiwa sei nhasi kurumizana nenyuchi yegonera
anziyo mafaro ngawe kunogwinya ndiende kumba. Brand new releases. Mafaro on Visions FM. Kano zinyangweda mugoma mosisi rizini kanende chesipendi unoda kubata DVD racho manje unopa kutenda mukaka wega wega pamarana mazozo rakaburwa nozhakawiri AWK rakatakura 8 tracks kunaka kumwa nezimbabwe musambuwa nezimbabwe tokonzeresa pavisions FM nedzasipo kana wapamlingi usazikangana kaFM nokuti ndokane moto ikako kafadza muterere aunotapirirwa chete usakangano kaFM. Let's support our Zimbabwe artists. Be proud of our Zimbabwe music. Kanindo Jazz Band. Antikuzoti zvakamira sei mazano ngoma mozi zirwizi. Tombo ramba takatsika ipapo. Ukangokaterera musi Saturday pachirongwa chamukoma Maya Muranganwa. Unonzwa achidedzera kuti heavy museve uri heavy. Unonzodeko zako dokwedza kutandarira wanotandarika nawo jode dzakatsviriyo here. Pane chikomana chinobuda nepamutoko apa paTokyo wekwamutoko Makadigo. Shava Makadigo pa Charles Prince apo shava Makadi zvenyu. Yewo samutoko yo Howard watenzi pinjizine orchestra ndorojena. Apa album inonzi Dadi. Zatora kamoka nonzi Wenyama. Ndikandikuzizi kuti ane latest album inonzi Chenjedzo. Asi ndamba kudzorera izvongo pamashure pa album yake inonzi Dadi ndatora Wenyama. Apo murakatakura 6 tracks zakare
vana samutoko farire samutoko uyo mumitira makedekede mumupa mvura Ewe nyama nasi unozatsimba babi Sawa kutondipedzisanga Zapakoi Ewe nyama nasi unozatsimba babi Sawa kutondipedzisanga Zapakoi
Urova wakanga usati kundiona asi zvino Mwari anditira zvakanaka. Kaupenyu kangu kaparinani wakuenda kunonditsvagira makona. Chikomana wadhiwa tenzi pinjizi ndimhanduwe iwawawa. Kubuda ndipamutokyo patokyo azarubhedzi zvaomarare. Zvotoita vana veZimbabwe tanzwa vakomana vari kurova mhanzi ngatisike tisapoti vakomana veZimbabwe. Ngatipinde kumalive shows kuti vasumudze. Rova ngoma Mutavara. Akubva pabhoma ikanzi Dadi. Munonyamana kwake kuti azotaura namatavire kunzi akarara munhu anokurotera hora asi kapfupi akabva ati ukanditumira mamhepo ndokuti kaiti isumuge saka hapana chawagona. Ndazvishandira ndarunga upenyu hwangu wakuda kundipfuudza seigona iwe nyama. Chenjerera munhu wenyama, chenjerera munhu wenyama. Makadii zvenyu muri kutibata? Chirongwa huchi pasina nyuchi mukunzora mafaro chete promotions tiri pamwe chete neEzomukito online music sales huchi pasina nyuchi kurimisana nichekonera. Vakomana upenga udzoke mukoma daitonso manje agamba kanonzi ndezve mumba menyu. Album rakanzi nemhaka yei rakatakura 6 tracks zvakare. Aiwa zvomumba menyu ndezvomumba menyu ngazviperere mumba menyu hatidi kusinzwa izvo. When
apa pada merefrakanzine maka yeyi mukoma daitoni sumanje ubakomana upenga udzoke dzimwe nyaya dzemumba menyu kandi haikona ngoburitsa nyaya dzemumba menyu bata masoko makadiko zvenyu muribata chirongo huchi pasina nyuchi kurumisana nenjichigonera akangoona munhu anongoburitsa nyaya dzemumba make so komana imi kutapurwa nengoma apo mene 6 tracks nemhaka yeyi iri kuwanika yane mazuva zvayakabuda asi vane album ichaita zvakare rakabuda mazuva avhuraya album vakomana upenga udzoke mukoma Mike Sibanda nditi Sons of Soil sengikhulile ndagura manje
nukusola lina impilo yami yazibonele namhla selabantwana kusithi ukukhula kwendoda sengikhulile mina namhla selabantwana kusithi ukukhula kwendoda sengikhulile mina namhla senthathile kusithi ukukhula kwendoda sengikhulile mina namhla senthathile kusithi ukukhula kwendoda sengikhulile mina yekela nukusola lina umusi wami yazwisela yekela nukusola lina umusi wami yazwisela yekela nukusola lina mfazi wami yazwisela yekela nukusola lina mfazi wami yazwisela yekela ukukhuluma kubi lina mfazi wami yazwisela vari kuti bata vese nekuchingamidza pachirongwa huti pasina nyuchi namavharo broadcasting from DZ studio southeast of England. Zuva rakati kata sky blue hamuna kana kakore kana ane kamhepo kari kufefetera zako kachibva nekuchamhembe kwabvira kumavirira zuva chirongwa mukuchiunzura mafaro chiri promotions tiri pamwe chete nezomgit online music sales shasha kokuirai manzi dzevana vezimbabwe online pinda pa www.zomgito.com manzi dzese idzodzo unodzwana dzavanenge vazina donedza email chikomana maexpanda in Wakefield muno muuk album yakanzi impilo ine 6 tracks sengikulile ndakura ndachikomana kana chisikana chimandara. Let's support Zimbabwe music. Let's support our artists. Pamunozova nemashows avanenge vachiita ngatisvike sumudzane musimudzane kokoko tosumudzane konoko jambaneni tijairane kusangozivana chete uri kunipuwa sei nhasi
Tapiriko zedu nemumbanzi vana veZimbabwe mfunge chirongwa chine chatibuda muZimbabwe kukomberedzwa landlocked pamanzi pachirongwa chino. Amen kuthule bandleni. Amen. Nami namhlanje bazalwane kanithuliselanga lutho nithulisele kuyibonga inkosi yami yadala izulu nomhlaba. Ngishiya khona pho mayinkosi busisi. Khumbulani sikuza. Kambo kana zintentelelo. Makadi zeni makudi bada zivisa zipo. Society fight Cape Town stand line election for defeat Satan. It's too bad kwena mfana imbede empili zinyone zembili kuyafana. Ngithanda lokho ngithi ngiyabuza uMichael uMakhanika usedlwini kuthwana mfana uyagula ulesifo silapha isiswini sakho siyasuka sizokuvala umoya ungakusaphefumula ngendlela eyiyo akutshela abantu mfana. Amen. Ya umfana uyavuma ukuthi mthinta ikhethe ezanini mthinta iqiniso wathoka ngikunike intetelelo ngabuza ngathi Makhanika usedlwini intetelelo bani umntwana engaka wathoka intetelelo yakho mfana ukuze uphile kufanele ukuthi uyelukele eJesu yotshana.
papatisa ngesonto elizayo matho. Ayiye. Ndoza tinoita mswe Friday wega wega mfamba nevana veZimbabwe chete chete. Kumbulani sikuza itentelelo utingati zvekudini kozvedu mhuri yeZimbabwe tinotenda nesapoti yenyu kutsigira kometa nepenyuro zivisa sipo moti yesichaugenda Matonga Brothers umalukazana ndozita rikamba karopinda mudariro.
Gamba kari kubva paalbum yakanzi Usipateleni rakatakura 6 tracks. Ndatorazva kutrack number 6 ipapo. Modest Chauve Matunga Brothers. Kurumisana nenyuchi gonera vachirongo huchi pasina nyuchi. Fadza munhu murume mukadzi musikana mukomana. Ka FM ndokane nharo ka FM pa Visions FM. Kugarra maogo Record Edit Monorio Studios Mukoma Clive Mono Mkundi Music Producer Akono garra maogo Album yakanzi Monet 40 yakatangura 8 tracks Track number 7 ndiyandatora songi papo Brand new releases.
moto zuva nezuva una mchatinetsa ona vana chinzvenga muchairo munomunga makagota moto mbare pamakumbo ona mchatishupa imwe kamba kana ndikugarira maoko kubva paalbum Monet 40 mugoma clive mona mugunde music producer pastudio yemonolio studios pazimbabwe unozileiko mazuva vana album itsvaitsva inonzi kunziotwa jini komana album yakatakura idregs pane mari pane kufara pane kupesana kwavanhu kutapirirwa nengoma iri kuwanika ngoma unogona kubata pafacebook page pavo papo unokwanisa kuiwana manzi papo chikomana taura ipikiwe kamba kanonzi Sweetheart kamba kari kubva vabva yakanzi famba namwari Sweetheart track number 3 album rine 6 tracks
sweetheart nyaya yekusiyana nekushushana yakaoma sweetheart hanzi ndakakusiyana kuti waishusha vanhu munoda kubatsirana sezvakaita madiaspora munomu hapana munhu ane allergic kuti abasa mumba kungomekawo ushuwa tumba makangochena makangopinda hapana munhu ane allergic sweetheart ndakuna vasikana vabasa zvino kanga uri baba wokuti unonge wabhara 4 amai ari kubva kushift 24 hours same newe wosvika uri kuda kuti mai vabike zvese aina haikonzeresa ikoko uri kundipuwa sei nhazi chikomana taura pikiwe bhaubha mufamba namwari gamba vanonzi sweetheart bhaubha muri ne 6 track number 3 makadii zvenyu muri kuzvibata fuchi pasina nyuzi kunzura nemafaro chete promotions pamwe chete nezimukiti online music sales yere uya uone madamburo Yere uya uone madamburo yere uya uone madamburo Yere uya uone madamburo ausati wandiona ndichidambura Ausati wandiona ndichidambura ausati wamuona chidambura Ausati wamuona chidambura ausati wamuona chidamburwa Ausati wamuona chidamburwa amusati mavaona vachidamburwa Amusati mawaona vachidamburwa amusati mavaona vachidamburwa Amusati mawaona vachidamburwa chaka chaini watiregera madamburo agitani pichana kuti turusumudze madamburo simu Brand new release.
pane muteereri wandiita kundibata konzi chai kundibata konzi kwete kutseka konzi kundibata konzi akati mushamarari please ndapota zvangu ndinoziva kuti muna fredi majali makabvupelete Obama inonzi madamburo ndiroverewo madamburo please ndakuda kubuda kuenda kubaza ndikati why not lodza thank you very much pakoridon apo ati ndikuda madamburo kubva kuna mugoma kapfupi orchestra ndozvo Obama ichaisha inonzi munhu wese madamburo Onyarara maraba chakutengera mazino Onyarara maraba chakutengera mazino Onyarara aponyisi chachuka zako Onyarara aponyisi chakutengera penda zako mbiri yatekesha ungekorera changa chaine watisirira madambo na gitare bichana kuti turusumu the one more time madambo sim release.
pakabva kaita kambo kekuti tiite round of first segment asi yareba first segment tata tinogatsira kupinda mugospel segment papaita chikamana lodza zviri sepakoridon apa zikanzi ndiroverewo darara marabha chakutengera mazinda kubva padamba refrigerator rinonzi munhu wese madamburo orchestra ndozvo namugoma kapfupi freti mwanjalaima abva parakatakurira 6 tracks uya unze kudambura kwatenja ngoma pavisions FM namavharo bereka mwana tiende akupasa kwakaoma asi kufoera kunedze uri kundipiwa sei nhazi ngatitandariziri muri yezimbabwe chirongo huchi pasina nyuchima uchipiwa nemavharu chete promotions tiri pamwe chete nezomukiti online music sales pinda pa www.zomukiti.com unozowana manzi dzese dzodzidzi magiveaway chaiyo magiveaway nemadvd zvese zviri pevavo maog maoriginal ega ega Album parakatakurira 6 tracks madamburo track number 10 apo Zimbabwe muri kudambura here tiri kudambura mbare musika Gulf Complex Zimexmo makoronyere ese madamburo vatapinda mugospel segment azvina kumboipa kuti timbokuroverai dzichanguvurwa dziri kupinza vagomana vari kufamba nemhatsi dzegospel hapana ari kumira Brand new release. chikomana tatenda mahaji apapa inonzi agare yakatakura 6 tracks ndatora kambo track number 4 ndibvomamirei misine nguva kuda kundiparadza undipira utano aiwa ini ndazviramba ini ndoda kugara ndina Jesu ndigare ndichifara ndigare ndichitamba ndisatadze kumuimbira ndisatadze kumutambira aiwaiwa ndibvumba mireiwo mambo zisawanikwe nechando icho zibvumba mireiwo mambo zisawanikwe nezvinokuwadza zibvumba mireiwo mambo kukumbirirai kuti vachengeta
Chikomana tatenda mahaji ndibumba mirengo zitare kambo kari kubva pabvamo agare 6 tracks paubva mipapo kumbira kubvumbamirwa naizvo masimba ozofunge zvako vakuitire zvakanaka unoda kukumbira izvo masimba ose nguva dzese vakuchengete manzi dzese dzodzi tsukapinda sako pa www.ezomgito.com unodziwana giveaway chaiyo New release. Chikomana Stowero Shumba Huru Taresiro Kama kana nyama yangu nyama album yakanzi tarisa inguwa. Look at the time, Iwe on Visions FM.
ndokuchengetedzeni zimwe kuti bata pachirungo huchi pasina nyuchi tapa dzimbo dzechitendero gospel segment chikomana stowero shumba huru album cheche inonzi tarisai nguva ndatora kambo kanonzi nyama yangu inonditadzisa nyama yangu dzikurwisana nemweya wangu gomba rerwa zvako album rakataura 6 tracks ndakatora track number 3 ayo nyama ine zvainoda mweya une zvaunoda rekandiite zvangu back inonzi favor neka favor hakuna sina favor kuna sina favor chikomana stowero shumba huru zvakare ziva nemoyo ukanga wandipa chinhu haikona kuzofamba uchipaumba kune zimbabwe yese kuti wandipa chinhu ziva nemoyo wako ropafadzo ichirwa zvakanaka nazi
Ngazizika mwene moyo zvawandipa moyo muromo unyarara chikomana sitowero shumba huru paubva chaicha inonzitarisa nguva ziva nemoyo ufunge ukaitira munhu chakanaka moyo ngauzive haigona kushambadza kuti nyika yese isizive aubva chaicha irikuwanika pa www.ezomgido.com chirongwa mukunzura nemafaro chete promotions tepamwe chete ezomgido online sales pavisions FM zivisa vamwe vanhu wese wakanaka Resurrection Power Gospel Singers paubva mumwe mukana gambo kanonzi vanhu vese vakanaka vanotaura diko chokwadi chaicho taura zvako zvekunyebawo nameno zvako vanhu wese wakanaka vanotaura diko usanyepe kwete kwete taura zviropa taurai mambo taurai sangamiri taura sediko
muhupenyu munhu unoda kungogara uri munhu akataura chokwadi kwete kudzavadzadzavadza kunge kanyuzipepa kanonzi kwaedza. Risa reChempower Gospel Singers vanhu vese vakanaka vanotaura diko. Anania naSafira ipapo wachingopedza kutaura nekuti wakanyeba kwabva wafirapo. Kunyeba kunouraiza, kunyeba kunouraiza. Chirwai sakanaka senyiri kufunga kuti mukuitirwa sakanaka mufunge. Chariot Riders Choral Group kama kanonzi baba ndinoshama kwazvo. Baba ndinoshama, ndinoshama. Kamba kari kubva vabvona kanzifamba ine chimuponezi. Rine 8 tracks. Again, ndikuzivise kuti top of the hour tinenge takupinda pasegment yatinoti dzinodzora ndangariro, bring back memories or down memory lane. Zvese zvinongoita ipapo. Munokwanisa kuchindinyorera nyaya dzenyu motsvaga manzi moita 2, 3 kana 4 kuti machoices asawande kuitira kuti kange ndashaya ndowana imwe. Nyorai pamafaruchetedvisions.fm.com kana kuti ndi whatsappurirei pa whatsapp number 0786178399
07861783929 UK number. Mundikandira pa WhatsApp request yako nenyaya yako inokudzora inokufungidzisa makare kare. Ndo segment yatenda kupinda pa top of the hour pana 12. Aichikwata Chariot Fighters Choral Group baba ndinoshama kwazvo agupa pa pamara 8 tracks apamara kanzi pamailezi mufonezi akomborekwa soketiwo sakanaka pa gospel segment. Manzi dzese dziri kuwanika pa www.yesomkito.com. Vanova ndivo vari kupa chirongwa vari pamwe chete nemafaro chete promotions kunzirai vaimbi vatsvatsva vari kusimuka kubva pazimbabwe. Auye mabrand new releases dziri kuwanikwa dzese. Let's support our Zimbabwean artists. Retikati Pirates kambotenga mudhoso wauraya kambani. Vadzidzisi vache ko ndingafare naniko inini kana ishe musipo. Kamu karo papa Obama kan ngati vindije Obama ini 11 tracks
Katova track number 4 ndofara naniko ipapo ndofara naniko vadzidzi vacho waifarira zvakaubhamupinda www.zomkito.com shasha kukonzera madzi online unogofara sekweshe masimba ose vazipo muna mafari tiseti studio zone fire uri kunipiwa seinazi Kambo ndingafara niko kubva paubvamu ngativimbige. Let's be faithful. Track number 4 kubva kuchikwata vadzidzi vazve makadiko zvenyu nose muri kutibata. Thank you very much for choosing Visions FM. Top of the hour takupinda padzinodzora ndangariro pamunondinyorera nyaya yako nekambo kako kana kufungidzisa makare. Nyora mafaro@visionsfm.com kana kundizira pa WhatsApp numbers 07861783929 UK number saka noda UK code kuti ndibva ndaibata. Nyaya yacho inonetsa ukafamba zvisina isho masimba ose. Kamba kedu kekuvhara segment ino yedza chitendero kubva kuna Alexander Zinyongo and the Matching Saints pamugospel hour kamba kanonzi gakudzwe mutungamiri kudza mutungamiri. Tende
release. kambo kanonzi ngakudzi mutungamiri track number 5 album ine 8 tracks album yakanzi gospel album Alexander Zinyongo the Marching Saints ngakudzi mutungamiri noupenyu wanotipa makadiko zvenyu Zimbabwe vari kutibata ndokambo kabva katibvarira gospel segment takumbopinda mune zvimwe. Now, time for something a little different.
stress. Zimbabwe top of the hour ineyi takupinda pachirongwa dzinodzora ndangariro enzai segment yacho bring back memories apo ndinoti munyore kuna mafare@visionsfm.com wondinyorera nyaya yako ine ndangariro nekambo kacho wondipawo 3 choices ka 3 or 4 choices ndowana kutsvaga kuti ndikashaya kamwe kana kuti unondizira pa WhatsApp number 07861783929 07861783929 iUK number saka oita UK code saka ndozviri kufamba zvakuitika panapa ndozvakuitika panapa ndine mushamarada amene kuti sei ndite mushamarada wakumana ndine mutereri ari kutinyorera panapa mutereri ati musamarari ini ndinonzi teach ndiri kukubata zvangu ndi pacanada panapa nyaya yangu ndeyekuti mazuva akatanga senzvimbo inonzi budiriro taigara muzvimaplastiki ndo zvataita panenge pastendi toilet taitongoita zvokushandisa paipai panenge pane pipe yesuweji paipai pongotenderedzwa mabhokisi ipapo ndopataitoshandisa toilet isati yavakwa asi chinhu chaizotanga kuvakwa yanga iri toilet kuzoitira mabhirita saka mukandirovera zvangu kambo kanonzi chipatapata kamapfumo nekuti mazuva acho naiwayo ndo dzimbo dzatainzwa tine tumaredhiyo tudiki aime thank you very much ngoma ticha from Canada kambo kenya ko ngoma ticha vari pa Canada vari kurangara mazuva wakatanga kuva kwa budiriro zvakaoma vandikandira pa WhatsApp number yangu saka unokwanisa kukanda pa WhatsApp ipapo kwanza ndoda chimbo chipatapata kuvaona ngoma David nyika mapomba
ndicho chipata-pata. Kuroba mabhazi aye, wewe, mawe chipata-pata. Toti zamapere aye, wewe, ndicho chipata-pata. Kuroba musika aye, wewe, wona chipata-pata. Wona chipata-pata ye. Kubumbo kambo kupo kuna Big Dara Thomas Tavini nyika mapuwa the Blacks Unlimited. Kambo kenguwa ya kare kananzi chipata-pata. Kakumirano ngoma tichi wandi nyorera zo wari pa Canada. Nganzi samarada ya waininda funga mazuwa akatanga nzimbe budiriro. Yakanogara pa stand pedu apa pasina kana toilet asita inge takavakirwa zvi. Sima shakes like. Aimi vanhu vakabvira kure kani. Ndino umwe zvakare mutereri andinyorera akati mushamara ndisataure zita rangu ndiri muno mu-UK. Ndiri munzvimbo inonzi Birmingham zvangu. Inini ndinonyanya kungobatikana nenyaya yavanhu vanongosarurana. Handina hangu ndangariro zvakanyanyisa asi ndangofunga zvangu pachirongo ipapa ndiridzirawo zvangu kubva kure. Kubva kune Kiyama Boys. Vanhu vanongosarudzana. Thank you very much mutereri vanditi haiwa musataure zita rangu. Mandinyorera zvavo vari paBirmingham pabemazi. Kambo kenyako kubva kure Kiyama Boys. Nditsvake basa vanotinoda soko piri haina nzvimbo. Ndikati nditsvake basa vanotinoda ncuve piri haina nzvimbo.
tangosiyaniswa rurimi chete. Zvakaoma. Kupira anogwana basa sokwachishaya nemhaka iyi. Hazvina mhosva ndisarudzeo, pasi apa sarudzeo tonosangana ikoko. Gambo ndakarovera muteereri wedu nditumira WhatsApp message ari paBirmingham. Akati shamarari musataure zvenyu zita rangu asi ndiri muno muUK zvangu muno ndikutapirirwa nechirongwa. Ini ndinongonyanya kubatikana navanhu vanongotsarudzana. Sezvo muno kurova dzekudhara dzano dzemazuva ndirovereo kanobvudzi kubva kure kubva kuKiyama Boys. Kondozoka ndozoka zvatinoita kuti kaite zvekuita 1-1. Orikupiwa sei nazi. Varikuti bata, thank you very much. Tapa down memory lane. Bring back memories. Bring back memories. Unokwanisa kundinyorera pa WhatsApp number, UK number 07861783929. Nyaya yako nekambo kako kandi kufungisa kure kure uko. Ndizvo zvaitwa panapa. Na Sister Stella vati ndikubata ndi muChelmsford mushamarari, thank you very much nechirongwa. Inini vangofunga mazuva angu baba namai wangu pavakachata 1975. Gambo kakatambwa pamuchato wavo ndekakaga kanonzi chipo chirorwa. Ndinovereo ngoma 6 manatsa kana muinavo. Thank you very much Sister Stella. Varikubata vari paChelmsford. Erikeni chingamidzi mukoma Julius Tambei paZimbabwe nasi pamasasa zviri sese mwana wamai. Thank you very much for tuning in. Simbisai vamwe maofisi imomo, asimbisei stereke, vasimbisei stereke. Ndoita kuti muri Manchester number 1. Jerry, Sister Stella, no manyorera vaita ati ini ndonzi Sister Stella. Vari paChelmsford ndopauri kuti bata vari vakati ndafunga 1975 pakachata baba namai wangu. Ndikidzireiwo Gambo kanonzi chipo chirorwa kubva ngoma 6 manadza. Kufambira pamberi nechirongwa Bring Back Memories. Une kako kanyaya kako kaunoda kundinyorera nekambo kajo ndinyorere. Undizira pana mafaro @visionsfm.com. Dziri kupinda pa WhatsApp ndikudziona. Ndizvo zvaita muteereri ari panapa uyo muteereri ati ndiri kubata ndiri kudhovha mushamarari. Ndinoza kuti kudhuze nekumastudio zenyu kuTZ Studios ikokoko. Ndiroverewo kamukoma chamunorwa nebedha ndiGlass Express. Kambo kanonzi zvimwe zvihombe. Yanga kepezayo. Kanyaya kacho anzi kari kutiyera mushamarari.
Okay, kotingete nziko zedu zvimwe zvihombe
kambo kanaka kakumbirwa namukoma Godi Godfrey vari padhovha zvavo pedyo nekustudio kwaMushamarare. Mukoma Godi vangwara vabva nditi ndiroverera kukambongona the late mukoma chamunorwa nebeta neGlass Prezi but chavaita bva vanditi hanzi kanyaka chakari kuteera zvino ndatorova kambo katopera kanyaka chakasvika. Unogona kundinyorerawo ndikandira paWhatsApp number UK number 07861783929 07861783929 ubva ndinyorera nekambo kako kaunoda kana kufungidzisa kare. Mukoma Godi ndodaira kuti mabasa emo kuti bata zvakanaka makatarisana zvenye munyanza ipapo ndoziva kuti mukangoburikira apo matosvika paFrance. Thank you very much for choosing Visions FM. Vari kuti bata tapa segment yatinoti dzinodzora ndangariro. Unondinyorera kanyaya kako nekambo kako kanokufungidzisa kare. The late great chamunyorwa nebedha. Ndiri kumbofunga zvangu kuti muchinda uidai kuti aisana kudaira paakadedzwa mazuva ano angadai atisvitsa papi nemumhanzi. Zvimwe zvihombe ndozita rekambo kacho. Ndakatora paalbum yakanzi Nyama Kwete. Muteereri mukoma Paul vati Mushamarare ndinokutendai zvakanyanyisa nekuti unzira chirongwa chekuti chimbotarira kwatakabva kumashure ugo. Vari kundibata zvavo vari paGreece mukoma Paul. Thank you very much for choosing Visions FM. Hanzi aiwa kuGreece kuno kuti tiri kurova nemacleftigo hanzi bandauko inonzi reshipi inonzi iko neshona nayo diwe why hanzi tinenge chirova mabandauko why kuno zviri kuGreece kwatiri kunoko. Wanzi Mushamarare inini ndakagara kumusha zvekuti ande kumusha taizoti nguva yechirimo iyayo vanhu vainge vachisangana vachimborova zvavo ngoma. Ndafunga zvangu mukangondirovera zvangu kambo kubva kuPundu Boys kanonzi Tsvimbo Dzemoto. Munenge mandigondera ndafunga zvangu makore wai tichirova pfanha tichirova zviri magambutsu nehebhutsu hanzi taipfeka magambutsu mahovhorozi neheti dzemurara. Tsvimbo Dzemoto mukoma Paul ndekenyaka pari paGreece.
Gambo kandikurovera mukoma po vari kutibata vari paGreece. Ati mushamarari inini ndafunga zvangu makore tiri vafana zvifana zvidiki-diki tichipungudza mombe kumusha, asi taizoti manheru nguva yechirimo iyaiya kwairohwa ngoma kunzi ngoma nhasi iri kumpako kumusha kwawakati taifamba neuzivo takapfekera mahovhorosi magambutsu nehedi dzemurara ndiroverewo tsvimbo dzemoto kubva vaBoond Boys. Kana unekako kanyaya kako kaunoda kuti ndikurovere ngoma yacho, nyora kuna mafaredvisionsfm.com kana kundikandira paWhatsApp number 07861783929 UK number. Tombopoponyoka zedu paFriday. Pane vamwe vandinyorera zvakare zvikanzi nonzi Sisi Gertrude. Musazofunga kuti inongoti munhu wese Sisi. Kana munhu anyorera akati Sisi ndozvondongoverenga. Sisi Gertrude vari kutibata vari paSwindon nemuUK muno. Vane musamarari, thank you very much nechirongwa mufunge zvenyu. Inini ndakambonzwa nyaya yerunyoka. Ndakaverenga nyaya yerunyoka panewspaper inonzi Glory 24. Zvakangondityisa kuti kune zvinhu zvakadaro zvoitika. Kondiroverewo kakambo kanotaura nezverunyoka kana muinako any kambo kanotaura nezverunyoka. Ndavawanira kambo kubva kuNyaminyami Sounds, kambo kanonzi runyoka. Chikwata Nyaminyami Sounds, vakomana vaibuda nechokukariba uko. Ndio vamwe vakomana vakambosumudza mutinimira.
Gambo kakumbirwa nasisi Gate sikanzi mfunga mushamarari. Ndanga ndichikoverengawo zvangu mazuva apfuura ndakazosangana nerimwe bepa rainzi Blue ya 24 ndikaverenga nyaya yekunzi munhu akabatwa nerunyoka. Handina kumboziva kuti zvinhu zvakadai zvinoitika. Ndiroverewo Gambo kanotaura nenyaya yerunyoka. Ndikabva ndawanira nyami sounds. Beti anditumira WhatsApp message zikanzi mushamarari ini ndaigara mukwekwe vakomana veZigzag vairova parestaurant komanaka amaraini medu chemo ndoma vairova. Ini mazana ndiri kustates zvangu ndakawe chikoro asi ndinofunga zangu mazuva acho vakomana vakwekwe vakomana veZigzag band chairewo gomo ramazare munowamukwamhuka nemisoro yakasiyana-siyana nengeni matamba chechete mado nechototo toendewo kumhuka kune mbira sokoma kudo nengururu. Saka tiri vapwere taifarira kufudzira mombe mugomo ramasare asi kaka tine kambo kataizvimba kudaro tifudzira mombe mugomo mweye musero wataifarira zvikuru dzaiva tsotso chikonzero chinoti unotapira ukangoti boimwe chete mukanwa waizobvapo. Saka tiri vapwere taifarira kufudzira mombe mugomo ramasare asi kakambo kedu tatisingarege kuimba sevakavanga vari vapwere zvaidotinakidza chaizvo. Kana nengeni Wona chorichoto Wona choroizi Kana tundira Wona magudo Wona magudo up
Gambo narovera Betty adintumira zake ka WhatsApp message zikamshamarari ndiri kustate inini avanokuudza zvavo kuti state yacho ndeipi zikanza ndakambogara mukwekwe vakomana vezigzag vairovera pedyo nomumaraini meri jemo nditsemburerewo zvangu gomo remazare kana kuti anything kubva kuzigzag band ndikati aiwa ndizvozvo ndozvatinoita izvozvo. Hapana shava vari kundibata zvavari paCharles Prince Airport paZimbabwe apa. Hanzi ndafunga kunonzi kwaNyamutumbu negoma rekwamasareri imi. Ndisa mutoko wevava manduwe zviri seiko munodekara here manduwe? Right, zvikuitika panapa ka pane vamwe andinyorera zikanzi muchamarari mfunge chirungu chiri kuti zipira maybe pamwe kuti zifambe ka mukarova kambo karequestwa mubva mataura nyaya yacho ka zvakuita kuti kambo kakurumbidze kupera muchiri kutaura nyaya mungaone here kutamba ipapa ndikati alright chegandira izvi ndina ngoma big boy vari paSouth Africa ngoma big vandinyorera panapa WhatsApp panapa zikanzi muchamarari munoziva zvinhu zvinorwadza kuti vanhu vanorambana vane vana vairi kana vatatu dai zvaingonzi pamunororana ungaona kuti zvinhu hazvihazi kufamba mubva mangorambana papo zvino ndakambopfuura zangu nemo munyaya dzacho dzekurambana idzi vana vangu vaviri vane mudzimai wangu kutanga asi ndakazowana zvangu mudzimai wandinaye ndine mwana mumwe chete asi mukakwanisa zvainyu kumbonditsvagirawo zvenyu gambo kubva kune vakomana venyaminyami zaunze munenge mandigonera gambo kandakuwanirai ndikakanzi zviri nani tirambane ndiko kambo kavakumbira nanga ndiri kumboona kuti kanofamba sei mukoma big boy kambo kenyako Nani
zviri nani tirambane kunyaminyami sounds kakumbirwa namukoma big boy bigi mukoma bigi zviriseka wa South Africa pa muri kupikwa hanze ndiri Pretoria vatitorera zavo vakati muchamarari murizonyama nyaya yekungorambana vanhu vamwe vari kunyana personal experience avo zvine tunyambo tine tungoma tunovarangaridza izvozvo komana imi zvakaoma zveupenyu vari kuti vane vana vavo vairi vavakaita nemudzimai wavo wekutanga asi zvinhu zvakazonetsa he got remarried again vakati makanonzi zviri nani tirambane izvi dai zvichingoitika vanhu pasati pane zvapo tofambira pamberi nechirongwa pane mutereri handinyorera handikandira paWhatsApp hanzi ndiri kubate ndiri muLewisham muUK muno muzhamarari. Thank you very much. ndabva zvangu kushift panaiti ndikatereka ndinzopa nepinyoro zvekufamba sei ndikanzwa aikona kutaura udobidobi neudauda ngoma muzhamarari munoziva pane nguva yakambonetsa akambo kanonzi Samatenga kubva kuna mugoma Simon Chimbeto. Ndinogona kunyora ndikakunyorerai zvakawanda but chandangokumbira zvangu ndechekuti I cannot write asi ndakungokumbirawo zvangu Samatenga. Zvido zvenyu kunyanya vanonzi Peshi varinyorera zvavo vari muLewisham muUK munomo. Nekuti kambo kacho kakati rebei ndichangokumbira kuti vandinyorere zvavo mbichana chete one of the stories zvinoita kuti varangarire kambo Samatenga. Sisi Peshi kana makateerera ndozvo makateerera ndingondikandirai kambichana chete mbichana twisa mushishi kukumbira kuvatongi kuti vandipe kwara ndidzokere kwandakabva nokuti ndakasiya vana vangu vese. Bona ndasuwa mwana wangu Godwe, ini ndasuwa mwana wangu Godwe. Bona ndasuwa mwana wangu Godwe.
Vatuvakavisi nokuchingamidza pachirongwa kuti pasina nyuji tiri pasegmendi yatinodzora ndangariro zvedu mondinyorera nyaya dzenyu nedzimba dzinokufungidzisai kare ndazonyengerera zvisi peshi nzwaina ngodhosisi peshi nanyengerera peshi nanyengerera peshi angakumbira samadhenga akati ndine nyaya tokati wandi tonondofungidzisa kambaga zvino ndataiwa kachindinyorera kambichana one chete peshandinyorera zikanzi mushamarari mufunge zenyu ndanga ndine sketi yangu yanaida ameno kuti manga mazvarwa here mazuva maskates ainzi madrop west yanga ine tumafurauzi twakanaka ndaibva ndaimechesa nekablouse kangu so madrop west tinoaziva madrop west hanzi kanondifungidzisa it was just a colorful drop west skirt ndatenda peshi. Thank you very much Maluisha Mipapo. Munogona kunyora ndogoro wao kenyu mukanda pa WhatsApp number, UK number 07861783929 kana kudeni mafaro@visionsfm.com. mukanyora dzimwe dzacho ndinosangana nadzo next week nekuti chirongwa chakuda kusvika kwamvura yacheka magombo. Andicharwa zangu kekupedzisira zvinoita kuti ndibude ndisina karova. Gambo zamatenga kubva kune the late great Simon Chimbete Maxis orchestra dendera kinze. Gambo kakumbirwa na peshi ya tibata ari Muluisha mu UK munomo. Nyaya yake drop west very very colorful. Anembaona achipfeka madrop west iwaya. Requesti yekupedzisira mukati mezuva ranhasi chabva yavhara chirongwa zvakare. Ndabatana mesi anditumira zvakare WhatsApp number zikanzi mushamarari ndikukubatai ndiri kuno kudhuze nekubeira korido muMozambique chaimo Visions FM aiwa muri kukonzeresa. Nditenderewo kune vashamarari vese paVisions FM muri kutiponera mukutitandadza mufunge zvenyu. Mushamarari nyaya yangu ndeyekuti mufunge henyu kune vanhu vanokura vachichengetwa namai nababa vari pamwe chete.
asi inini upenyu hwangu uzosvikira ndaroorwa mufunge inyu ndakachengetwa natete. Tete wangu iwa wanga hanzvadzi yababa wangu. Ndanoda kuti tete hanzvadzi yamai vakomana imi. Tete hanzvadzi yababa vakandichengeta kusvikira ndiwa neumurume wangu akandiroora. Mufunge zvenyu dai kuri kuti ndiri munhu akanga asingateerere zvandaitaurwa natete wangu ndichingoti hazi mubereki wangu pamwe dai ndisina kusvika pandiri panapa. Messi, thank you very much for choosing Visions FM. Thank you very much kunyora kwatiri zvakare. Saka nditi mushamarani ndiroverewo zangu kambo mazano kana minako. Kune the late great Mukoma Demba. Messi, kambo kako, thank you very much. Ndoka makachabva kachabvarira chirongwa nhasi mufunge zvenyu muri Zimbabwe. Ai ndirodada nemi mani. I'm so proud, kuita proud cheko. Musaona Messi kukura kudai izi akateerera tete. Eitapirwa nengoma. Baba na mai vake vai muchengeta, iwe ndoso
Gambo mazano gambo kandarovera mezi ari kuti bata ari pamoskeni pamozambique ani chiri pedyo nebera corridor akumbira gambo mazano yeuka kugara kwaakaita kuchengetwa natete wake vakati vakamubatsira zvakanyanyisa ndiko gambo kabva katibvarira chirongwa nhazi muri Zimbabwe ndinodada nemi ndinokutendai zvakanyanyisa nekuteerera kwamunoita nepenyuro zvirongwa zvese panapa Visions FM. Inini Mavharo ndakurova pasi munotsvaga tsvukugadzike isina shuga yakawanda, shuga inokwadza, chenjera shuga, musazomwisa shuga, musazomwisa shuga. Moitawo maexercise so munhu chimbobuda mumba chimbonomhanya so chimbonosimudza tumajimu so akona kungoita munhu wokudya nekurara. Ndiyo kamuri Zimbabwe Visions FM ndeyenyu zivisei vamwe ndarova nzira zvangu mfunge Mwari wenyasha kuitire zvakanaka. Thank you very much. Tosangana muzvikamu zvinoteera. Mafaro signing off. Ndatenda zvangu.